Chitambisa West, goes West ndo yainyanyoda mukomana wache. Pakazovhura udhoni mapurisa. Mapurisa ndiye akavhura dho. Chakaitika ndechekuti pakuvhura kwakaitwa mapurisa achivhura dho. Avo vakanga vadongorera mumba vaona kuti chiri kunhuhwa chii, ndipo pakadongorera nepawindo kuti vaone kuti chiri kunhuhwa chii, ndipo pakatoona munhu akarembera. Hazvina zvazvinobatsira ukazviuraya kana riri dambudziko hapana chaunenge wapedza. Unenge watowedzera vasara rimwe dambudziko. Saka unenge uchishungurudza kuti uri kushungurudza vamwe wawasiya. Nekuda kwekuti hapana dambudziko racho rapo. Shandira dambudziko kuti ripere pane kuti uzviuraye. Ukazviuraya unenge wapedza hapana, wawedzera dambudziko pane rimwe ranga riri. Saka chakangoitika ndechekuti mukadzi akazodzoka akati ndoda mubhedha. Saka iye akanga anditi apa mubhedha uyu undipa $85. Nekuti zvimwe zvinhu akapisa ega, akatopisa. Muri yeZimbabwe makadi tiri kusangana pano pa Sly Media TV paine nyaya inotyisa inoshamisa chisionekwe muNorton kuMarydale kwatiri iye zvinezvi. Paimba iri kumashure kwangu apa panga paine mukomana anga achisenza kuArmy anonzi Heavens Zvikomborero Mbedza, akazvisungirira paimba iri kumashure kwangu muimba yake yaakanga achigara achiloja paimba ipapo, paanga achigara nemabereki vake pamba ipapo. Asi zviri kunzi asati azvisungirira akanga abva kwaatezvara vake kwaakanga aenda kunoita bongozozo navo, vachiedza kuonesana nekutaurirana mukusanzwisisana kwavakanga vachiita, zvichinge zvatangira munyaya yekuti iye nemudzimai wake vanga vane maissues avanga vainawo. Asi iye anofungidzirawo kuti zvinenge mudzi wacho waibva kuna naatezvara ikoko. Adzoka akatanga kutengesa zvinhu zvakafanana nemubhedha nekutora zvimwe zvinhu achipisa. Adaro zviri kuzonzi izvo akazvisungirira muimba iyi murumu mavo. Asi pakanga pasina vanhu vaiziva kuti ari kupi, sekuti mudzimai wacho akanga asipo. Ari mumba imomo vanhu vanogarisana naye nemaneighbors nevaipfuura vakazotanga kunzwa mweya vachibuda murumu yekupedzisira kune mabhedroom atiri kuona mahwindo matatu echipa chekupedzisira iro ndo murumu yaakazvisungirira. Tawana mukana wokuti tikurukure nemaneighbors, amai guru vake, uyewo zvekare nemuloja akanga achinzwisisa upenyu hwaHeavens paanga achirarama pano. Tichipinda muhurukuro yakaitwa naShumbakadzi naLioness, toda kuti nematambudziko kuhama dzese dzaHeavens pamwe chete nevaaishanda navo kuArmy kwaakanga ari, vataona vari panapa izvinezvi vasumuka vachienda kumakuva, asi vazere nekusuwa kuti sarudzo yaHeavens yekuti azvisungirire havana kugona kuitambira. Asi chavangotaura ndechekuti kuda kwaMwari ndiyo nzira yaasarudza kuti atore, asi hazvisi zvinhu zvavanga vachigamuchira semumwe munhu wavanga vachishanda naye, uye ari musoja akapindana netraining yekuti kunyange zvikaoma sei unofanira kugona kunge uchiyambuka murwizi runoerera rune mafashamu, tichita kuti unogona kuyambuka mumatambudziko kana mumachallenges aunenge uchisangana nawo muupenyu. Asi hazvina kuzodaro muupenyu hwaHeavens. Tichitiwo kumhuri, Mwari akunyaradzei panguva yakadai, kusanganisira vabereki vake, vanatezvara vake, hama neshamwari panguva yakadai. Regai tinzwe hurukuro yakaita naShumbakadzi, tichitanga zvekare nemuloja wakanga achigarisana naye ane nyaya yatingati ane umbowo hwakati simbei maringe neupenyu hwaHeavens.
Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Tiripo nematambudziko. Chii chakaitika? Mukomana anozviivhudzi. Ovhunzika inogarisana naye zvakanaka pakasina kana kurubvisa kwaatinyawo. Asi munhu anga asingakwanisi social. Asingakwanisi kutaura pamwe social kuti ukwanisa kunyurana pamwedzi wotadzana ngemumamusoro mupareji. Musi waikwanisa mumwe pesa apa angopinda mumba make akanga zvinarani. Asi munhu akwanisa kutonza kuti taurei naye otherwise vamwe vacho vese kana vosvika pasina kana paka. Asi kakutaura kaaita naye nesususu inyaya yerendi chete kazhinji nekuti aigara kubasa mwedzi wese. Saka kuti uziva kuti apinda mumba here nhasi kana kuti haana taasingakwanisa kuita sei kuzviziva kuti atoripo here kana kuti haapo. Munhu akanga achikuita kanetsa aone mukadzi wake. Saka kunetsana kwaaita nomukadzi wake wanga ari munhu kuti aigara kuti iye after mazuva otuta mukadzi oenda. After mazuva mukadzi otuta mukadzi oenda kopotera umaraini. Apotera umaraini pane incident yakazoitika pokuzira kuti mukadzi akazoenda kumusha. Aenda kumusha ndo pandakataura naye. Sizvino mwana une wana wadingotera mukadzi atera mukadzi wake akatoti mukadzi wake akati zvimwe zvinhu zvangu ndikokoko ipai maiashi achiwe maanekaridzi ndiyaridzi akati mazvinhu hazvopano kuzvisa muti. Saka ini ndoita sei, asi foni yakafonwa nevanhu vakanga varipa vakawanda. Yakanga si mukadzi wangu iri, yakanga iripofu vanhu vakadzi zvazvizvi vakadzi veri vega. Saka ndakasvika zvimwe zvinhu zvakaiswa mumba mangu mamwe. Saka chakangoitika ndechekuti mukadzi akazodzoka akati ndoda mubhedha. Saka iye akanga anditi pamubhedha uyu undipa $85. Zvimwe zvinhu akapisa ega. Akatopisa property akapisa panze. Zvimwe zvinhu zvaakapisa uri usiku. Hatina kutoona kuti akapisa chii, asi zvairatidzwa kuti zvakapisa zvakati wandei. Plates munhu aingotora achipwanya pasi. Kuti akatofonera mukadzi wacho ndichinzwa ini zviri usiku. Achiti kuno ndapedza masports zvinhu zvese ndapisa ndapwanya zvese. Ndivoshuwa akanga apwanya zvinhu zvakawanda nemaplates nechingwa makapu nedhaga wateva zvese angapwanya. Angapisa zvinhu kuti panze apo. Saka akapisa kuti zvinhu zvacho zvese zvapisa zvinhu izvozvo. Asi akazodzokera pandakadzokera kune mukadzi wako mbotaura naye mukadzi wako sano une wana ndipo pakadzokera wakadzisana wakadzoka. Asi pakudzoka kwakaita havana kugarisana zvakanaka. Wakangosvika futi wachiita kundinyasi kunetsana kuya. Vainzi vari kunetsana nenyaya iyi? Isi hatitozivi. Nyaya iripo ndeyekuti chakangobvawo ari manzwira hatina evidence nekuti wakanga waenderana asi wachigara wese. Saka waiti kama mutenzi akatodzoka chiso nditi daiwa zvaita bho.
sina noya anga asiri kunyasoda anga asinganyatsotaura nevanhu venguva anga sisina nguva 10 minutes ukataura naye kawanda kana ndokumhanya ukatokunda asi pakuzvisira hatina kumuona kubva kukaenda mukadzi wake achienda kumusha hatina kubvira takazomuona futi iye nomukadzi wake wese hapana munhu atakaona kusvika tizonzwe hwema hwakazonzwika kuti pano chinhu chiri kunhuhwa hwemba hwema makaunzwa rini? Hai, zvakazozvidza nezuva inini harisoripo asi kuti pane madzimai anga aripo nevanhu varipo. Iye mukadzi ndiye akafona achiti murume wanga asi kudaira foni kumusha iye fonera munext wangu kuti pane murume wanga haasi kudaira foni baba tiri kuti Heavens haasi kudaira foni because amuti Heavens haasi kudaira foni kana mamuona mumuudze kuti chi handifonere wakangodarawo ndipo pakati isusu murume wakakubva muso wakaenda iwewe kusvika nhasi udzoke hatina mbobvira kusvika nhasi ufone iwewe hatina mbobvira takamuona murume wako pamwe ari kubasa ndokupedzisira kutaura kwakaita saka after that ukazoti amasikati wakanza hwema uye watotanga asi ndio muso wakatanga kunzwika hwema iwo muso wakatanga kufona mukadzi ndio muso wakatanga kunzwika futi hwema uye ndipo pakanakazofonewa ini ndiri kubasa kuledi tu ndigadzira mota kuledi saka ndaroa ndiri kuti kati ini ndiri kure zvamakuita imi ndakuchifonera mapurisa ari padhuze anokwanisa kuuya papapo andazofonewa namaigutu ndazofonerawo vari kustation wazokwanisa kukomekitawo nomumwe wanga anga ari kunokuye next ndo paakazofamba wazosvikawo kubva wazotorana inibva ndazosangana nawo wachiti takubva nokuye bva tazongoya panapa tovhura dho ndo pakazovhura dho nemapurisa ndiye akavhura dho chakaitika ndechekuti pakuvhura kwakaitiwa mapurisa achivhura dho avo vakanga vadongorera mumba vaona kuti zviri kunhuhwa chii ndipo pavakadongorera nepahwindo kuti vaone kuti chiri kunhuhwa chii ndipo vakatoona munhu akarembera ndipo pakazondifonera inini kuti todii asi that ndio pandakazofamba pandaenda pandadzokera kuita nhasi patasvika pari zvinezvi saka isusu ndakangomirawo ndiri ndega sanhasi ndini ndandiripo pakauyawo ivavo wemapurisa akasvikawo akaitawo zvaakaitawo vakatora munhu vakaenda naye pakazouyawo military vakauyawo kumanheru vakamirawo vakataura nene vakauyawo kuma-1-2 koko usiku vakandibvunzawo ndikavati tarisai ndizvo zvazvipo vakapinda vakavhura hwindo vakatarisa because hwindo ranga ranzi raravhurwa vakatarisa vakaona kuti hazvishuwa munhu akaita sei akazvisungirira kusvikawo pari zvino nhasi azotakurwa nhasi akatakurwa nezuva nemapurisa vemilitary masoja ainwa doro here Heavens ainwa doro komadrugs madrugs handina pandakamuona achiaputa asi kuti zvinogona kudaro nokuti maitiro acho hatisinganzwisisi kuti zvinodaro nokuti zvinhu zvemunhu amwa doro nezvizvi zvakaita kakusiyana saka tinogona kungofungidzira noti kuti tozviziva nokuti handina mbobvira ndakamuona achiita izvozvo asi doro ndakamuona achirimwa ndine urombo baba patadzwa kuti hanzi akambotevera mudzimai akanopwanya akanoita violence kumusha kwomudzimai makambozvinzwa zvakazoya zvichingotaurika inini handina kuzviona asi kuti ndakangozvinzwa kuti ndio zvaakaita asi inini handina kuita sei handina kuzviona aiwa ndinotenda baba naita henyu nematambudziko hanzi chiko chaitika kuna Ganasa havana unokwanisa kutsanangura nekuti shamwari yavo vaimwana wakapedza ndio waikwanisa kutaura naye hapana umwe wawaikwanisa kutaura naye saka kuti muzive zvamunetsa nezvaita kuti azviite izvozvi hapana anoziva akagoma kuonekwa rini kubva azowanikwa nezuro apa atoipa kudaro ndakamuona mande munhu zokuma to 5 ndichiperekedza baba anyasha vanogara panapa patakagara panapa tikamhurisana pamhiri apo pachichi yaya mahuko yairi pavakamira
iwo achibva ikatanga isite chindu katanga namubanya ndo pandakapedzisira kubvumina nokutaudzana ipapo hapana itozozvinova kutongozwa kuti wakafungirira anga ane mhuri here muno angana tanzwa ana mai vachiti hanzi wairova mudzimai wangu wakatotiza mama akambosanganawo nazvo here inini ipapapapa ndingangombogara ndakasangana navo asi ndaingozwa kuti mukadzi hapasisina wacho waenda kumusha kwake asi handina kumbosangana nenyaya yake. Muri masawira muri vananini? Vakidzani. Itarwa mwana wedu takakura tichimuona tichikura naye saka zvakangotishamisa kuti mwana we achisungirira isati tiri mumusesani takatobva kuchechi tabva kuchechi tione vanhu kuti nhunzi kozvadini mama vana vakati mama uyai muone taenda kuseri kuna nhunzi chii chaitika mwana we dongorerei tione mwakabva ati vhurei kudai kudongorerei pamaisanganidzani nazvo saka kuti zvinotochidini takungotendera pando zvaitika pano zvakatirwadza mwana uyu akakura tichiona takabatikana. Ndazwa muchiti mwana uyu akakura makatarisa anga ari mwana akaita sei pakukura Ganazo? Anga ari kuri mwana anga akanaka asinganyotaura akazongochinja soka mukuchinja kakaitika saka mazuva ano kuchinja kacho hatichaziva kuti vana vanenge vanyanyiswa nei. Ndanzwa kuti nemudzimai vaita hondo yaive enda dzoka vachiita zvekurwa. Vaita hondo vari mumba mavo inge isinganyanye kubva yaita mukurumbira ndokunga mukomana uyu anga ari munhu aingotaurirawo zvekuti pane vamwe vanongotaurira pasipasi shahazi nekuita rusha. Aichengeta mukadzi uyu aifukidzira imba yake. Aifukidzira imba yake anga asina kuti vanhu vadzinzwa wakawanda kuti ndazoti ndazonzi. Asi imi semavakidzana hana kuvhira akamboita dambudziko nemi? Anga asina dambudziko nevavakidzana. Anga ari mwana kwaya anozwisisa ukatosangana naye anga ari mwana anorespekta makadi mama makadi tete makadi achingodaro anga asina kana rusha dzidziso yamuinayo kuvana vechidiki vari kuti asangana nezvaasangana nazvo havasi kukwanisa kusheya vari kungosvika pakutora madhisisions ekuzviuraya kana kuti kuuraya amutadzira ndinodawo mashoko maviri kubva kwamuri mwese edzidzisi munhu kana waona kuti zvarema taurira kana muvakidzani wako iva neshamwari yaunokwanisa kusiyana naye maproblems ako unenge wasangana nayo wani yaunotaura zvinhu zvako zvese zviri kukuremera munyangadza vamutora zvinodhaka zvizvikukonesa mapurisa akadai anotora zvinodhaka ouya mumba iwo hausiziva kuti ndozvaaita otanga kuvhiringa otanga kuvhingana newe kusvika aziita zvakadai zvinodhaka ndozvikukonesa nezvizvikukonesa. Makadiko mama? Makadiko. Nematambudziko? Aiwa aonekwa. Ndimi mama nemukomana? Aiwa mukomana tanga tinaye. Mukomana aishanda kuArmy but tashamisika nezvaaita kuti atora decision yatanga tisingafungire semunhu akadzidziswa munhu anoziva mutemo zvatirwadza zvisingaiti. Ndanzwa kuti mukomana anga ari munhu aitora madzimai achidai kuti munhu wewe anga ari mukomana wemadzimai. Chokwadi madzimai aripo nembeu ayo asi hambeu dzakati wandei pasi pano. Ndosaka madzimai anga ari kunyanyotamba zvepabonde izvi. Tinotenda ndosaka tichitambisa West because West ndiyo yainyanyoda mukomana wake. Apa pane vana vangani sofa vari pano? Sofa taziva 4. Tanzwa kuti tanzi pane mwari kubva ukaripa here anenge ari kunzi ane mumwe futi mwana tisingazoziva nokuti vanhu vanongotaurawo kwavasina kufunda. Dzidziso yamuinayo imimi muri mudzimai wechidiki dzidziso yamuinayo kuna vanakomana vedu kana kuvanasikana vari kupiwa vana vachiziva kuti pane umwe aripo kuti vana ava ngavaregedze kuchiva nekuti vazhinji vanoti vakangoona munhu akapfeka kamaflash kana inifomu yechipurisa vaakutomhanya vaakutoti ndawana murume vasingazivi kuti kumbo mamwe masoja vane dambudziko vanobvisa maringi vonyebera vana vevanhu kuti handisati ndaroora ivo vakaroora saka kune vechidiki ndifungoti vedwe musanyeberwe nevakomana ava itaiwo chimbouya timboenda kumba kwako tinoona kuti pamba pako paunogara pakamira sei. Aiwa tinotenda.
nematambudziko. Hanzi chiko chaitika kuna Ganasa. Ganasa hana unokwanisa kutsanangura nekuti shamwari yavo vaimwana wakapedza risi mukereka ndiwo waikwanisa kutaura naye, hapana umwe wawaikwanisa kutaura naye. Saka kuti muzive zvamunetsa nezvaite kuti azviite izvozvi hapana anoziva. Akaguma kuonekwa rini kubva azowanikwa nezuro apa atoipa kudaro? Ndakamuona mande ndokumatu 5 ndichiperekedza baba anyasha vanoedza panapa patakagara pana tikamhurisana pamhira apo pachichi yaya mauswa yairi pavakamira iwo achibva ikatanga isite chindu katanga namuvanyasha ndo pandakapedzisira kumuona nokutaudzana ipapo hapana kutozozorora kutongoziva kuti wakazvisungirira mukwapo. Anga ane mhuri here muno? Anganaye tanzwa ana mai vachiti hanzi wairova mudzimai wangu akatotiza. Mama akambosanganawo nazvo here? Inini ipapapapa ndingangombogara ndakasangana navo, asi ndaingozwa kuti kadzi apasisina wacho waenda muchakuafrica, asi handina kumbosangana nenyaya yake. Right. Dzidziso yamunayo kune vechidiki nekuti tanzwa kuti mukomana nevabereki kuti mukomana angashora madrugs. Saka dzidziso yamuinayo kune vechidiki concerning madrugs nezvaakuitika zvokuti vari kuzviuraya, vari kuuraya vamwe. Dzidziso mashoko 2-3 amungape kunyikawo yeZimbabwe muchidzidzisawo semunhu mukuru. Hazvina zvazvinobatsira ukazviuraya kana riri dambudziko hapana chaunenge wapedza, unenge watowedzera vasara rimwe dambudziko. Saka unenge uchishungurudza uti uri kushungurudza vamwe wawasiya nokuda kwekuti hapana dambudziko racho rapo. Shandira dambudziko kuti ripere pano kuti uzviuraye. Ukazviuraya unenge wapedza hapana, wawedzera dambudziko pane rimwe ranga riripo. Hapana upenyu hwakadaro. Ndiyo hurukuro yakaitwa naShumbakadzi muMaredhill kuNorton ari pano pamba. Tiri kuti isusu panguva yakadai kana munhu uchinge wasangana nematambudziko zvingave mumhuri mako pakati pako nemudzimai neshamwari dzako, zvinenge zvisina kunaka kuti utore upenyu hwako sevaya vakazvisungirira vana John vekwaGutu. Zvimwe chetezvo ndo zvaitwa panapa nhasi kuti achibva kupala mutumbi wake hauna kutenderwa kuti usvike pamba panapa. Wabva kupala straight nemotikari yeDoves achienda kunovigwa kuMarinda kunove ndo final resting place yake. Zvatakasangana nazvo kwaGutu zvainzi kunyange munhu achinge azvisungirira anovigwa nenhumbi dzake. Uyewo tinokurudzira kuti vanhu kana muchigarisana paimba pamunenge muchigara, potai muchimutsana muchiti urimo here, wamuka sei, kuitira kuti tisazosangana nenyaya imwe chete yakafanira kuti munhu anopedza 1 week ari mumba akazvisungira otozowanikwa mutumbi wake wakutosvika panguva yekuti wakuburitsa mweya wakashata. Mhuri yeZimbabwe tine urombo uyewo zvakare tiri kudzokera pakuti mhuri yose yokwambedza Mwari vakunyaradzei panguva yakadai nekuti upenyu hwemukomana waHeavens hwagurirwa panzira nenzira yake yaasarudza, kunyange isiri nzira yaMwari yaasingatenderi. Isusu tinongotiwo mweya wake ngauzorore murugare. Zita noZuvesa Tafumane ramirira Kundai naLioness Shumbakadzi tinoti aiwa chisarai.